Ladies and gentlemen, shanaka kuzebebe kuti ndichapirikidzana na madzibaba masango. Yesino zvindi maombo ndi royero ticket kati takatopinda Johnny na mukoma ziko tinawo. Yes, makatongera pa South. Pa South Africa pa pakarongwa zvakakura. Yes. Ndiona kana mchemo anyaso dali seri. Pakarongwa zvakakura saka tikutarisira kuti shanofamba zvakanaka. Alright. Tarongera vanhu minamato yese yavari kuda kuti vasangane nayo. Saka tikutarisira kuti zvinofana famba zvakaita se zvakanaka. Murikuenda kupi ku South Africa? Tinge tiri muSandton, ndimachange tiri muSandton imomo. South Africa muSandton, ndimachange tiri mupi? Imomo. Atsita gungano. Aiwa nohama 1-on-1 chete. 1-on-1 chete. Tirikuenda kunorova muSouth Africa imomo. Then ine tuma little masangoes. Timasangoes atatiperekedza masangoes. Ma 1-on-1 ngati pa Sandton ipapo. So vanhu vakabata information yedu panhamba dzedu idzodzi vakunzwa information izere kutanga na 2 o'clock. Akasiyana-siyana ngoma ziko. Tasakwanisa kudoma nditeka bodzi matambudziko ese mazhinji chitira kuti all means timiremire kupedza matambudziko api? Yayo nokuti matambudziko akawandisa. Right. Saka chinoita all means kuti matambudziko aite se apere. Alright, mazuva mangani? Tubva nhasi 28 anditeka kusvika musi weSunday musi wa2. Tichosvika apa tiri kubva tatotanga basa. Tatanga basa. Hakuna zvemajeti. Kuno vakato hakuna vanhu vakatomira. Saka tikuti basa robva rasvika se rototanga. Yes. Robva ratanga. Then muchidzoka. Tichidzoka tiri muno muHarare kurugare kweduku. Kurugare. Yes. Tichiprepare futi rwendo rokuti tiri kuenda kupi. Saka tiri kuratidza kuti tichafamba zvakanyanyisa. Upurazi ndaona Cape Town. Cape Town iri. Vanoredzera kuti kuno saka tada kuti tichadzoenda futi. Sure. Takatodaro. Ndama shoko mwari kuudza vanhu vari kuona kunyanya vatsiri kuya ku South. Tikuti isusu vazhinji ngavabata information izhinji kubva kwatiri vanhu pamafoni pedipopa vakangobata information chero vakuda kubatsirwa tikuti ukangobata apa pafoni pedapa chete vautobatsirwa vari kunoku Zimbabwe kunoku tikuti ngavagare vatoprepare kuti next week shange tiri pasi nezvati pane kapressure futi saka munhu unofanira kugara watofonera vakomana vanenge vachitaura newe ugara watobata namba yani namba yako kuno. Yes. Yes. Ladies and gentlemen, tosangana kupi? Sat Africa Sandton. And then report this time in Chiro. Yeah. Ma 1-on-1 angu ndiripa pa tiona hapa. Sure, sure. Zvina kudambudziko. And with that.